iwe chino kupasimba rekuti unosiya madzi baba heminage pakosmosita vanditika pa sorira vore pa beauty ita chi uchina kunoti hanzvadzi yako iyo zvina zvadzi yako yaramba uri kuyera kuda kugara hai baba pangu pano urandidii pano zvatingaita baba ko ndingadzinga hama yangu here handisi kuti dzinga hama yako iwe wangafa kuti pawaona hanzvadzi yako yarambwa straight nayo kumadzi baba heminage handizi but iwe watora simba kwasa maoko mako uri mutumwa wamwari here Zvishuwa hama ita basa baba. Handichida kuona nonzenzi bazo unochengeta zvadzi yako chano ita dzakuenda kumasoro.